Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHarare 263. Pano patichange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana wanga uchiri munyowani iri first time yedu yekutibata, chandinokumbira ndechekuti usubscribe wotena on the notification bell kuitira kuti iwewe usasaririre pama-updates andichadzoka nawo munguva inoteera. Ndini wenyu Hatirari nchange chikuvigirai manews updates ezvinhu zviri kutenderera munyika yedu yeZimbabwe. Yando nezvemuzuva ranhasi iye mupurisa uyu akarikitwa naHwendi nadhiraivha. Zviri kunzi mupurisa uyu aida kusunga kombi iyi yainge yasungwa, zviri kunzi yanga isiri kuita zviri pamutemo. Kombi iyi saka akati mupurisa uyu kombi yenyu yasungwa. Pakuda unoisa cheni dhiraivha, Hwendi ndopakanosvika pamupurisa uyu fight ndopa yakatanga kutotanga ipapo vachirwisa mupurisa uyu kusvika pakukuvara zvakaipisisa. Nyaya yakaitika kurodhi iyo inonzi Forbes inobva iko kwaBoka ichienda kutown. Rodhi iri kushandiswa zvaizvezvi nekuti iyi yekuraundabout kumbudzi yakavharwa. Akaroverwa murodhi iyo inonzi Forbes. Vanhu vakaungana vakatora mavhidhiyo vakaswera vachiposta vachiseka, asi hazvina kuzopera mushe. Vakomana ava vakazoiswa panguva yakaoma. Kutaura kunoko vari mumaoko emapurisa, vakavharirwa vakasungwa nekuti vakarohwa mupurisa. Ndinokumbura kuti zvati tinofunga comment section kuti zvakaitwa nemupurisa zvanga zviri wrong here, zvakaitwa nevasungwa ava dhiraivha naHwendi wake zvanga zviri wrong here kana zvanga zviri correct. Ndinokumbura kuti zvati tinofunga comment section, asi kutaura kunoko vakaiswa mumaoko emapurisa.